Sister. Ini ndakamirirawo ndinobva kuchimani west panzvimbo inonzi Hot Springs Ward 5. Ndakamirira madzimai eWomen's Forum. Ndirimo mukati memadzimai eWomen's Forum. Ndiri imwe shirikadzi ndakabva kushakirwa zvangu nemurume. Ingori nyaya zvedambudziko remagweja. Murume wangu akaita zvekubayiwa nebanga. Kana makaona akabuda mumanewspaper Hot Springs ikoko. Akatofira ipapo. Saka ini ndiri muHot Springs neCovid tasangana nemadambudziko akawanda. Isu muHot Springs takaganurana naodzi nekunoitika kune madiamonds minerals kwese kunocherwa. Tisu tina odzi. Zvetina odzi zviya tikuita dambudziko remvura yakasviba. Mvura zvayasviba zviya taifungidzira kuti vemakambani vachatibatsirawo nezvinoita kuti tidini tisaita zvirwere. Mukazwa kuti covid yaita tinoti tichingogeza ndiyo hakuna takaisirwa timabhohwa asi munoona mvura inonyatsoonaya yamwe achabudi mvura. Saka taikumbirawo emadiamonds companies haasi kutibatsira. Hatina kana nesipo dzacho dzinodiwa zvese haasi kutotibatsira. Hakana vana chaari kutibatsira. Tichionazve kugara vashandi vekumakambani ikoko vanogara munzvimbo yeHot Springs. Zvinoti ndo zvakonzera iko kuvharwa kwakaitwe zvikoro. Vana handifungi kuti tovhura tichaone vana vakawanda vachadzokera kuchikoro. Because vana vari kuroorwa vari vadiki. Kutaura dai vana vaenda vakawandisa zvokuti afunga kuti tichada kuzodzokera kuchikoro hakuna. Zvichikonzerwa naivo vamwe vanenge vachitodanana nevarume vekumakambani vacho. Apedza otomitiswa osiiwa. Amwe madzimai chaivo emuHot Springs umomo akutotiza arume wavo ngekutode magweja. Unoite mari handi uchabuda ichienda uchadzoka nemari ndababa takandogara mubambo hapana mari irikuita uchatochiya gweja uya wobva aenda. Ndo dambudziko rimwe ritiri kusangana naro. Tichiitazve tairime magadheni takaisirwa migodhi nezela. Magadheni aya tinorima titoshaya kwekutengesera zvinhu zvacho. Kuti ubude senge takati titori kudhuze nemunhu zvicherwa mazvo. Masoja nemapurisa kungogara akadai kuda kuti nedengu watobhadhariswa 500. Apa uri uda utsvage 500 yacho asi watotorerwa nezvauri kutengesa zvacho. Saka dambudziko racho retiinawo neCovid ineyi hazvisi kunyase kutiitira. Chimwe zveshe tiri kusafara ndicho vana dzatombavha. Vana vechikomana dzatombavha nokuti izvozvi kambani yainjini iri kutora hai asi matorero iri kuita vanhu vari kubhadhariswe mari vechipinda. Ini ndine mwana wangu unonga ichida kupinda handina nemari yacho. Ndinoenda here kuti mwana apinde pakambani hazviiti. Vari kutopinda nevanonga vachitoita chivoko muhomwe. Apa akapinda wacho swere watobudiswa mwana ndotogara naye pamba. Uchatoti zviri nani kuti ndiende kobira mainhingi. Asi makambani takatoti tafara taone makambani aunzwa kuti vana vedu vashandi. Chimwe chinhuzve ini ndiri chirikadzi vangu ndatoti ndasununguka mabhodha akavhurika ndichiende koodha asi ndatoona kuti mabhodha acho aavharwa tichatoitawo tichitoti chihure ndo pechinototangirawo. Ngoti ndovatofungawo kuti ndaide kondechii kutochape bhodha riya kana kuti ndine pasipoti yangu ndichiende zvakanaka ndichiodhe zvekutengesa asi mabhodha acho aavharwa. Handizivi kuti hurumende yatifungireiwo isusu sechirikadzi. Ngoti ndokwatinopona ndipo. Taitomboti he pamwe tikarime madomasi tikadini inezvo zvikufamba nawo mumarodhi mwacho unonga uchizi unze tsamba unze chakati madhiraivha anotokusiya nematengu. Saka hazvichatobatsiri tatotambudzika munzvimbo yedu yeHot Springs. Amwe ndo makati chee magweja acho hashandi hazvina zvezvichabatsira. Mwazvita here?